Zita ndiani? Shupikai Chuashira. Chuashira. Muri mugari wenzvimbo ino inonzi Kingsdale munotoni. Ngataurei tinotaura nyaya yemhirishonga tichizopedzisira neprogramu yamakapinda. Kumba kwakwakamira sei? Mhirishonga iyi yakanyanyotanga sei? Inoona sekuti mhirishonga inotanga nenyaya inokonzerwa nenzara. Pamba kana paita nzara panotoita kuti musawirirana pasina ari kukwanisa kunyatsotsvaga chikafu sokuoma kwakaita upenyu kunyanya senge pacovid lockdown zvinhu zvakati zvazvikatoome kuti hapana ari kutsvaga chikafu musi akagara saka uri mukadzi wako ndounozonyanyisa kugarisisa kwangogara pamba uchingokumbira chikafu kuti baba vako aine kano wakumbira wadiwo kutsvaga mari yemuriwo chaiwo wakumbira saka munozotopedzisira musawirirana makutorovana. Asi imi tisati tichibuda mucovid tichidzokera mumashure mbichana nyaya yemhirishonga yakanga iri munyama? Yanga iri shoma, yanga yakatidzikirei nekuti taikwanisa kuitawo zvimwe zvinhu zvokuti unongoshiwanawo zvinhu pano zvemusika chichi muchingofamba tichitsvaga zvinhu zvazviti nani. Mune vana vangani? 3. Mukuru ane makore mangani? Ane 24. Nekukura kwavaita vachiona mhirishonga iyoyo mai nababa vachidzidza zvinokanganisa sei magariro evana? Zvagara zvinotoavhikita vana vanotozongoavhikitawo vese zvamaonero andakaita because anenge akungogara ari munhu yanototya kuti pamwe ndikataura namai apa vanozovhundutsirwa nababa kana kuti ndikataura nababa apa vanozovhundutsirwa namai zvinokara kuti zvinotozokonzera kuti vanhu vasave nekuwirirana. Chirongwa ichi chekupfuya huku makachinzwa sei? Takachifarira zvisingaiti, takachifarira zvokuti nekuti chakaunza shanduko mukati meupenyu. Akakuudzai kuti uko ndo kune projekti yani ndinotaridza kuti makazviziva sei pamakasvika muchisingoti chii? Kutanga kwazvakaita kwaita zvefekti zvokuti madzimai taipota ichitoti zviye zvokuti kana muri mucommunity motoudzwa nzi vanoita nezvezvakati ndezvimwe vakati sana maigora ndinotoziva kuti vachienda kusocial work. Saka kana waita problem unoenda kwavari. Saka pakukurukura kwamune muchingoita paipai mazuva ese muchingouya muchikurukura ndipo vakazoti pane pakatanga program dzavo idzodzo dzokudzidzisa madzimai watotiyedza vachiti madzimai pane maprograms akati. Saka da kuti mupote muchiuya muchiungana muchiita malessons. Saka taiuya tichitoita malessons chidzidziswa kuti mumba munogara sei, vanasikana kuti vasabviswe mune muchigara navo sei, taidzidziswa zvinhu izvozvo. Saka pakudzidziswa taitonewo unenge wakuitawo chikuro mupfungwa wakutoziva kuti kana chitaura nemuntu mendotaura naye zvakadai kuti tisapedzisire takuita takurovana kana kuti saka zvakatimitsa. Imi pamaiti ndakuenda kumalessons murume aiti chii? Aiziva here kuti muri kuenda kunoita zvidzidzo zvakadaro? Kazhinji unongoita zvokutiza unongoita zvokutiza uchingoitawo nguva hamene zvaukuenda kungonoita. Asi pakazotanga zvekunzi kwakuitawo zvinhu zvinobatika manje tanga takutaura kuti kuitawo maprojects ehuku saka munhu wese hapana munhu asingade kufarire zvinhu zvakataurwa nevana vamazuva ano. Saka patakangotanga kuti kwakuitwa zvehuku patakatanga kuchengeta huku dzedu nokuti takatanga kuchengeta dzegurupu kana shupa dzakauya tichizifidha tichiita maduties. Saka vanhu vanga vakutodi baba kumba vanga vakutozvifarira kuti munhu akutowanawo zvekumuka achienda kunoita. Saka unotoona kuti izvo zvanga zvakutochinja. Ngatidzokere kumashure zvishoma. Panguva yaiyanyoitika mhirishonga maimbona mangana here kumapurisa? Taikanselewa saka hapana paungazofunge kuzoenda unoripotera munhu wako. Maenda mese nababa ipapo? Counseling taivaitisa. Muprojekti izvi munewo dzangu inini dzandakapiwa E50 ndedzemasai? Ndedzemasai anoti maSussex. Okay, muri kushanda mese nababa muprogramu iyo? Patakawana huku takutobetserana kana ikatorwara vatomhanya
unotsvaga mushonga kutoti zvadii toda kutoti ziva kutokudza kuti tikakura tauda kuti dai takutorongera nayo zvinotonakidza. Saka mashoko enyu amungade kuudza mamwe madzimai unoziva kuti vakawanda zvichida vari kusangana nemhirishonga idzodzo but vari kushaya kuti vodzana. Kurudzira ndingape kumadzimai ndeyekuti vakanzwa pane vanhu vanonzi masocial workers vakaenda ikoko vanopuwa dzidziso kana pesi pavanonzwa kuti pane vanhu vanoita zvecounseling ukaenda ikoko kunonopuwa imwe dzidziso yekuti unopedzisira wakutonyatsoziva kuti upenyu unofambiswa sei nekuti handingavati vese pamwe kunzvimbo kwavari kuitawo zvemaprojects asi vakaona dzidziso ndofunga inobetsera. Panyaya dzemhirishonga hama dzinogona kuudzwa but dzikoshaisa zvadzinoita dzimwe dzigoudzwa dzigotokuchidzira anzi takambokuudza imimi zvanga zvakamira sei. Inini hako hama ndandisingatauri kutaura chokwadi ndaimuziva pamwe vanenge vakuti unenge wakuzvifumura zvizvi saka daingofira mukati. Saka takatarisa project yenyu yehuku ramangwana rakamira sei? Tatoona kunge rakatojeka dzikasimuka zvatirikutarisira kuti dzikava tirikutarisa kuti dzikakura ndedzemazai nedzimwe dzenyama unenge wakutengesawo mazai ako. Saka kukumbira wangu chaiwo ndokutoti kana dzangotanga kukandira ndichibvisa dzinenge dzakura ndichitsvagawo dzimwe diki ndichida kutongoita mazera yese ehuku kuti nditoramba ndine project yangu pano. Izvezvi muri kushanda mese nababa muproject iyi? Vanota kutongobetserana. Tidzokera kumashure vakanga vasina zvimwe zvavaita? Vanobatawo havo vachiita zvavanoitawo asi pahuku vanototi pese kana vakabva kwavabva vanotouya vachitoona kuti hapana yafa here, hapana yazoda here, kana pakati kari kutorwara vanotokuudzai kuti madii ukaisawo apa pakasasanganisa dzechirwere zvezvo kutoti vakutotidzidzisa futi inini wacho. Kuvana vari kuti chii vachiona mumba maane rufaro? Ezvinezvi vana hedu hatisina diki titongogara hedu tiri tu asi pavanouyawo vanotoona kuti pane change pamagariro atakuita iyi. Mashoko enyu kune mamwe madzimai akateerera nerwendo rwatataura mungade kukurudzira mungade kuvapa ndeye kuti chii? Inini ndingakukurudzire madzimai ese kuti kushandisa maoko ndofunga kwakakosha ndokunonyanyodiwa nekuda dzidziso kubvuma kudzidziswa woteerera nekuti vamwe vanototi handinzwa ropa asi kuti ukateerera zvinhu zvese zvinokuitira. Maita basa ndimwe facilitator wesafe space dzangu ini ndedzemazai takapuwa dzemazai but ndinopatira ndiri Katanga area avari kuno kuvatisco maGBV madzimai handimanzwa chinzi women and girls safe space inzvimbo inosangana vanasikana even mwana kuti anatosununguka kuti baba anhingi wepanext door vari kundibata-bata ndokwaanosunungukira anokutsanangurira haatauri hake pazhinji anongotaura newe pasaidi ndine nyaya yangu yakadai tikabatsira mwana uya kuti avoid child marriage anouya kusafe space tichibatana naye tichiita maproject tiri pamwe chete naye nemadzimai tiri pamwe chete mubato upamwe chete takaona kuti wakanakira kuti panenge pasisina makuwa ezvo maGBV mazhinji aikonzereswa nemakuwa wangosina mudzimai anga asina chekuita asi nyaya yekuti ndaona baba anhingi vane mukadzi yatondokumbawo saka kukonzeresa ikoko kwakatopera hakusisina. Tine zvidzidzo futi zvataivadzidzisa patanga tichisangana pese zveHIV and AIDS kuti enda unotestwa enda unocervical cancer even zveGBV tinovadzidzisa nekunotora zvefamily planning zvese taivadzidzisa zvese zvirwere zvinoenderana nemunhukadzi ndozvatine tichivadzidzisa tiri kusafe space ikoko toziya kumaprojects atine tinawo. Takaona kuti izvi zvakabatsira madzimai mazhinji nenyaya 1 chekudya chaicho mumba chakuwanika saka GBV mumba hamuna. Chechituku vakapuwa huku dzavo vakatengesa vakuonawo mari yekubhadharira vana maschool fees vakutengawo chisima mumba chingaa chingwa even baba vako vaiva kuti ndipowo mari yekutengawo mudzanga wakukwanisa kuvapawo bhosi handiti anamai vanga vari anamai vakamirira kuti baba vachauya nemari yemadomasi. Baba vari kubva kubhawa doro rinongotengwa nyange usina mari ukasvika kubhawa shamwari varume vanonoidzana iniwawo shamwari
saka yakadhakwa mudzimai afanotsamwa kuti iwo watodhakwa zvako vana vane nzara ungaiti vanhu vanodyei mamwe madzimai akasvika pakudibirira varume matombo kuti idyai amatombo anti wakadhakwa saka gbv yaibva pakutanga kutorova vana mumba imomo saka ezvinezvi ndofunga zvakatongoringana totenda fact payakaenda yakasiyirawo naki tinotendawo naki yakabatanawo nesu iri kuti support saka tikutarisira kuti pamberi apo tinenge magbv anenge apera sofa adzikira pane zvaangari kunyanya pacovid ndo panga akanyanyisa because baba naamai vaingoswera varumba havana chikuita totokufungira kudai pacovid ipapa takatane maprojects ayo hawo ndomba yaipera because baba vaitokada kubhekana vanotanga kutarisa huku dzadya here huku dzine chikafu here dzine mvura here ezvino baba naamai vabatanidzwa nemaprojects ayo testa kunodongorera kuti huku inenge iri kurwara iyi zvishuwa yamone zvayaita pindai muitora taakubatsirana zvokubva baba zvishuwa havachaenda vachanodii vane entertainment pamba tatodzodzana baba kuti vasaende kumabhawa kuye vagare vari pamba chiita zvinhu zvedu zvimwe chete taakuwirirana even maschool fees ataitadza kubhadhara taakubhadhara vakubhadhara vanhu kwatengesa huku dzako wana hodha dzimwe wasumudzira bhizinesi rako vana vakumba hamusina nzara saka ndinotenda hangu naki nezvayakatiitira zvokuti totambirawo patakabva kufect inotenda safe space is just a space that is safe and free for women and girls to discuss their issues. Safe space was started when it was discovered that there were a lot of gender-based violence cases in the area, like here in Ward 12. So the Safe Space program was started during the time when Family AIDS Caring Trust was being operational in the area. It was started when women and girls were just getting education on how to reduce the cases of gender-based violence in the area. But then it was discovered that when they just do lessons without anything that is tangible, it never reduced cases of GBV. So it was then started with these projects. These projects were initiated, like here this poultry project, where women and girls are doing the poultry project. It's like a person project. They started with 150 chickens, and after selling them off, the profits were then distributed amongst the ladies who were there. There were 15 initially, and then the ladies then managed to buy 50 chickens each to start their individual projects. So after starting the individual project, the 150 chickens, the initial ones, were passed on to another group. So these are some of the members of the first group. Some of them are survivors of gender-based violence, and now they can testify how the project has made some improvements in their lives. And these are the facilitators who are here with me here, Irene and Rosia, who are actually giving lessons to other ladies and women, and they are also testifying that cases of GBV have reduced, and some of the men who were actually violent to their partners are now becoming part of the project to make sure that the project is going on well. And we've seen reduction in cases even of some where sex workers were going out into the bars to trade sex and getting money. They are now doing the projects and are no longer going to the to sell sex for money, to exchange sex for money. So that's the safe space. Safe space meaning it's a place that is safe for women and girls to discuss their issues without maybe the intervention of men. And then we can help one another during the project. If there's anything that even the woman is doing that is wrong, that can create violence in the home, it can be discussed and find ways to go about the problem and reduce GBV in the home.